vedare tadzoka zvekare nemamwe masecrets and confessions zvakangooma hazvo veduwe. Listen to this one. Makadii mukomanashi, ndauyawo neconfession yangu, mundichenjerewo voice rangu, mundipostirewo nyaya yangu. Ini ndiri mudzimai wechidiki, ndine makore 28 years, ndakaroorwa, ndine vana vangu vaviri. Confession yangu yakadai: ini mukomanashi, mukukura kwangu ndiri munhu akakura achigara nevabereki vake, but ndandisingazivi kuti vabereki vangu vanhu vekuti vaindishandisa, vanhu vakandiisa muuroi ndisingazivi. Asi kungoti mukukura ndaidzidzisiwa nekubatisiwa zvimwe zvandanga ndisingazivi kuti zvaiva zvii, izvo hwaitova uroi. Saka ndakazoti ndava nemakore 13 ndandakutanga kurizina nekuvhunza, but shavi already raratovapo kudhara. Sometimes ndaita humwe hutsinye husingaiti. Saka zvakazoitika ndezvokuti ndava ne16 years kuti vangu vakabva varoora maiguru vakauya pamba. Mama vangu ndobva vati maiguru ava vauya kupano vachiudza ini tiri kuda kuti tivajoinise mabasa edu atinoita. But chandinoona pana maiguru vakoka ndechekuti kwavanobva hazviko, because ndakambovazama asi kuti zviri kudini, zviri kuramba. Saka takabva tarangana namai vangu dhei rekuti tivasvikire. Saka pamba pedu papane churu changa chiripo. Pachuru ipapo paiva nezimuti zihombe ranga rakapfumvutira, ndopaisangana varoi vose vemuvhileji. Saka zvadero muroora angauya pamba pedu uyu takamurangana. Umwe musi ndobva tamuvinga, taiva about 8, ndobva taenda, ndobva tanokomba imba yake, ndobva tazama kupinda, ndobva takonewa. Saka munhu wekuti takaramba tichingomuyedza tichimukonewa kusvika tazosvika paistage yekuona kuti kuhope tamukonewa, takabva tatanga kumufikisa physically. Inini hangu handina chandaisarudza kuti ndoda kuita zvakadai, asi kuti mai vangu ndo vaindidrive nekundituma. Ini zvaingondibata kana shavi ragara chete, shavi rasvika. Asiwo kana pasina shavi ndandisingakwanisi kuti ndivenge munhu. Plus chimwe chinhu zvechandaita ndechekuti ndaingoti kana munhu akandibhohwa ndikangomuridzira tsamwa, munhu iyeye aiita munyama. Saka zvadero muroora uya takatanga kumuvenga. Akatanga kuti mimba yake yekutanga akazvara vana matwins. Takambozama kuibvisa iri nhumbu, ndobva zvaramba. Ndobva azozvara umwe mwana wechitu wakazvara ari 1, ndobva mwana uya tamuuraya. Takatomurega akakura, atova zvekuzvi 9 months to 10 months tichibva tamuuraya. Akangogara haana kuwisisika kuti mwana uyu akanzwei. Saka zvadaro takagara tichingomuyedza, muroora uya tichingomuyedza, tichimukonewa. Saka mai vangu vakazouya nepoindi yekuti muroora uyu tiri kufunga kuti tiite sei, timuuraye. But ndakavaudza ndikati kuti timuuraye hazviiti, because munhu auya mumusha medu. Kana kuri kuti iko kwaanobva hazviko, kana kuti tazama tamukonewa, tadii tangomusiya hedu akadini, akadero. Mai vangu vakati hazviiti. Mai vangu vakaramba vachishingirira, vachindishingisa kuti tirambe tichiataka muroora uyu. Takaramba takamuataka muroora uya kusvika one day ratakazobatwa tiri pachivanze chake, takashama tisina kupfeka. Zvakaitika ndezvoti takatomuka usiku zvatinosita mazuva ose. Ndobva mai vangu vanditi hande tinodini, tinomuzama sezvo iyi iri hondo yemumusha medu, hazvinei nekuti tideedze vamwe. Ndobva taenda. Saka isu hatina kuziva kuti
Muroora nemurume wake vakagadzirisa musha. Ndobva taenda kumba kuya kwemuroora. Tasvika kuya tatanga kutenderera nhemba kupinda kwaramba. Tafunga kuti bheta tidzokere. Tada kudzokera apa tiri pakati pechivanze. Kuti tibude nekuku tiri kungoona dziva remvura. Takagara pamba paya takabatiwa nemusungu. Hameno kuti vanga vagadzira musha wavo chirudzii. Kusvika makuseni kwaidza kuma4 pavakabuda vachitobuda vachienda kutoilet. Ndobva vatiwana tiri pashe, hatina kupfeka. Kuti tikwanise kutiza hatina kukwanisa kutiza because taingoti poga pataida kumanya kana kupinda taingoona riri dhamu remvura pasingapindiki. Saka mai guru ndo vakabuda ndobva vakationa. Vationa vachibva vadeedza murume wavo ndobva vauya vose. Saka vauya paya havana kumbokwira vachifunza kuti ndivanani. Vakangoti ko mai navatete muri kutsvakei pano? Vakati kumba uko. Ndobva tati kumba uko kwaitika emergency, saka tatauya kodini kutozokuda naye because baba havasi kuwamusha, baba vagwara. Ndobva muroora angoti zvino kana chero baba vagwara mabva mauya mose makashama here musina kupfeka? Ko mazviitirei kufamba musina kuita sei musina kupfeka? Takangotaura nyaya ikapera. Ndobva tasunungurwa ndobva tadzokera kumba. Apa manje takatodzokera kumba tichiita zvekufamba because kubawa kwatataita kuya mashava aya anenge akabva aita sei afumuka. Ndobva atiregedza. Takatozodzokera kumba tichiita zvekutofamba physically ndokusvika kumba kuya ndokugara. Nyaya haina kutaurika. Saka tagara kudero zvinhu zvekuti takangogara tichingokahadzika namai. Takatoita even 2 months tisingasviki pamba pemuroora kana kutsikapo kana kutsvaka muroora kana kumufunza kana kutaura naye. Saka zvadero pane pandakazosangana namai guru ini ndikavati mai guru kwanzi kona mama muite sei muuye kumba. Ndobva mai guru vauya. Kumba mama ndobva vati sori muroora nezvakaitika paya inyaya yekuti magwariro akaita baba vako ndatova confused kuti ndoita sei. That's why wakangoona ndakauya ndakashama pamba pako. Vakazama by all means kuti vakavhidzire zvinhu zvatatakaita but still zvaisangomeka sense. Takazoti tagara mai ndobva vati ko munhu uyu tofunga kuti timuuraye but maurayiro atichamuita zvekuti timuuraye mausiku zvaramba. Maurayiro atichamuita tinofanira kuti titomwisira iri food poison chaiyo maybe ndokuti aite sei afe. Saka mai vakabva varonga doro, kubika doro zviya zvokuti iko kumamisha kunobikwa doro, zviya zvokuti iko kunobikwa ngome yekutengesa kana vanhu makajomba. Mai ndokubika doro. Ndobva vadana mai guru vakati mai guru vauye vahutibetsera kubika doro. Saka doro rakabikwa doro rikaibva rikashambadziwa vanhu vakauya. Pavanhu paya mai ndopavakazama kuda kuryisa mai guru kuitira kuti zvisazonyanya kuonekwa kunzi aryiswa navamwene vake. Sepanhu panenge pachingova nevanhu vakawanda zvingoita isifu pane munhu amwisira chiryiso. Mai vakabva vaisa poison muchikafu chemuroora ndokubva vamupa. Muroora akangochigamuchira chikafu chiya. Achigamuchira hameno kuti chii chakaitika, hakuna unotomboziva kuti chii chakaitika but chikafu chiya chakazoryiwa nemwana wasisi vangu. Ndiye akauchidya, anova musukuru kumuroora kana akamutarira. Ndiye akazorya chikafu chiya. Mwana ndokutanga kupupa furo achitandadza. Mwana sarai ndokufa. Saka mai vangu vakabva vatanga kupopota vachipopotera muroora. Vakati uri muroyi wauraya mwana womwana wangu chichi
muroora haana kumbopindura zvakawanda, akangoti pachikafu chamandipa chiya ndabva ndasangana nemusukuru achitochema achitoti mbuya ndowazvara handina kudya, hapanawo here chikafu. Ndobva ndatongomuti chikafu ichi ini ndichaita sei, ndichaenda semunhukadzi ndichaenda ndongonoona yekusota mukicheni ndobika bika, handimboshayiwi chekudini chekudya. Ndichibva ndatongopa mwana chikafu chiya, ende zveshuwa vamwene ndivo vanga vatambidza muroora pleti yechikafu. Saka vamwene vakabva vangonyarara, mwana ndokudini, mwana ndokuvigwa. Mwana avigwa, takagara paya, inini manje namai takungoti pamba paya. Musukuru ava kumuka, dzimwe dzenguva tongomona achitenderera, dzimwe dzenguva tongomona achiti namombe achingotenderera ari pamba paya, pamba pachagariki. Musukuru ava kudini, ava kumuka, sometimes unongowa kungotaura kana kukuza mombe kana kudini. Tagara paya, mai vaona kuti zvemuroora vaita sei, vasvikoniwo. Ndobva vatongoti best way munhu uyu kumurambanisa nemurume wake adzokere kumusha kwavo, because unoratidza kuti iye paari haatangiki. Mai vakagadzira, vakatora zita remuroora ndokurinyora pabepa, ndokurisanganisa nemhiripiri, ndokurisanganisa netsvina yembwa. Handichatauri hangu zvakawanda zvavakazoita ipapo, because ndodoita sokunge ndodzidzisa vamwe vanhu mabasa asina kunaka paplatform penyu. Saka vasanganisa zvona izvozvo, ndobva vaita zvavakaita. Ndobva tagara, hapana kupera 2 months baba vangu namai vangu vakabva vatanga kunetsana. Baba vangu namai vangu ndokunetsana, vabereki vakanetsana mukomanashe, kusvika mai vangu vaenda kumusha kwavo varambiwa nabambo vangu, kubva vapuwa gubhuro. Mukadzi mukuru anga angochena musoro. Saka zvinhu izvi zvinhu zvakatinetsa kuti why, because iye muroora pachezvake waiti chero wakamutarisa so masikati achifamba, zvezvokuti masikati ukambodedza shavi rikambokubata, zvezvokuti unotarisa munhu ine wei yekuda kune ziso risina kunaka zviya, wabahwa neshavi zviya, waiti ukamutarisa so waimuona achifamba akakomberedzewa nedziva remvura, paari panenge pasingasvikiki. Saka hapana kutora 2 months vabereki vangu vakabva vasiyana, kubva varambana. Mai ndokurambwa, ndokuenda kumusha kwavo. Mai vaenda kumusha kwavo, muroora ndobva avuya kumba, ndokuzama kutaura nababa. Akavati baba, kuindisa kwamaita mai hazvisi right. Handisivi hangu kuti manetsana chii, because ini ndiri muroora, but tachikumbira kuti mai vadzoke mumusha. Mai ndobva vadzoka mumusha ndokugara. Mai vasviwa kuti muroora ndiye akataura nababa. Ndobva vatanga kuakyuza muroora, vachimupopotera vachimutuka, unovata nababa navatezvara, nemhaka yei nehama dzangu dzakazama kutaura navo havana kuhwisisa, why wangu kutaura nababa. Baba vachibva vatohwisisa. Muroora ndobva angoti mai, ndandiripo pakugadzirisa zvunhu, kama kuzvitora nematorero iwawo hazvina kuipa. Ndobva tagara paya. Saka mai vangu mweya wavo hauna kuzorora pakuti varambe vachigwisana nomuroora. Saka vakabva vanotora chiteyo, chipotso, ndobva vanocherera pamukova wegadheni remuroora, kuitira kuti paanoenda kugadheni achinofura gadheni orohwa nechipotso chiya oita chifo chemakumbo, zvekuti hafi akafamba zvekare. Saka mai vadero paya vaenda vanoisa chipotso chiya
muroora haana kunge achienda pagadheni paya pakadonhorohwa umwe munhu, mwana wepanext door atongouya achiti kondoda kuita sei, ndiri kuda kutenga muriwo, ndokumbomutengeserawo muriwo. Ndobva wangomuti ini ndiri bhizi, chindipa mari umanye kugadheni unotema muriwo. Kana watema muriwo wodarika nepano uchindiradza muriwo waunenge wadini, waunenge watema, because vachingova vanhu vatakagarisana navo munharaunda vari vanhu vemunext door. Mukomana uya ndokumanya kugadheni, haana kuziva, hakuna wakaziva kuti pagedhe regadheni paikwa chiposo. Mwana wavanhu achimanya pagadheni riya achinoruhwa makumbo ose akafunika kuita kuti rangwanda haafambi. Saka pazvakazobuda mangwana kuti mwana wapanext door akaenda kugadheni remuroora akanotema muriwo, saka ava kudini, ava kuwa makumbo. Muroora ndobva angoti, saka vanhu vakabva vatanga kutendeka muroora kuti muroora uyu ndiye anoziva chichi. Saka iye akangozoti kana muchiti ndinoziva, ndinogozviteya sei pagadheni rangu, plus ndinogoteya ndichigoziva sei kuti uyu achauya kotenga muriwo. Hazvimbonetsi kana muchifunga sokuti ndakateya mwana wenyu, hatingofambai tivo kuti chii chakanetsa chakaitika. Ndobva vatora muroora uya ndokufamba, ndokunziko uyu muroora wedu sezvo ari mwana womusha medu, paidawo kuti pave navamwene vake kana navatezvara vake pakufamba vahwewo nyaya yemuroora. Ndobva vafamba vachisvika kuya, ndobva zvadusvika zvikabahwa kubuda kudai chiposo. Ndiri kuzviona kuti hamusi makaisa, asi kuti imwe ndimwe mamakatoposewa. Chiposo chakarova munhu adini, munhu asiri. Munhu akaenda mugadheni, akaenda kugadheni, imwimwe musati masvikako, imwe ndimwe maitofanira kuti dei makaposewa nechiposo ichi. Zvadero ndobva tabva kuya, ndobva mwana uya afambiwa naye, akafambiwa naye ndobva arapiwa, ndobva apora, ndobva zvakona. Mama vangu ndobva vati ko hatingambomusiya akadaro, because njodzi dzandipinza mukadzi uyu dzakawandisa, ende ndoda kugwa naye, ndichamuhwina chete. Kana ndikatadza kumuhwina mwana uyu, uroyi ndichatorasha, because ndendodoziva kudoti handisisina simba. Ndikamukonewa mwana uyu uroyi ndicharasha. Tagara paya, after kwakwadova kunana October, November, yava season yemvura yekunaya. Ndobva mai vangu vaseta mheni mumunda wemuroora, vakatora bhodhoro nezvavakatora ndokunoisa pane rimwe ibweso raiva mumunda make, ndokunofuchira ipapo. Vavhuchira mheni yapaya, kwakabva kwaitiwa, saka muroora kuchechi kwavo kwakabva kwaitiwa gomo, kukaihandei kugomo. Uya ndokutoti mai ndakumboenda kugomo ndokuonai ndadzoka, vatete mugona kuuya kumba mukasara nevana. Ini ndobva ndati alright, ndokuenda kugomo paya. Nechipiri chacho abva kuchechi nesvondo, pamba pakabva pavata pachinamatiwa, pachitiwa munamato. Ndobva takokwavo, ndobva taenda kuchechi kuya. Vemweya ndobva vadorira nemweya, vakanonanga straight pakafuchirwa zvinhu zviya. Patatakazvifuchira ndokunofukunura zvinhu zviya, ndokufukunurwa. Ndobva tsanangurodza dutauro kuti musha uyu wanga uchifanirwa kuti urohwe nemheni wose, munhu wese, because munhu akateya chiteyo ichi akatoteya atori nehasha dzekutotsamwa kuti chero mukaparara mose hazvina basa. Asi munhu anga achidiwa musha muno iwani, anova mutobwa uyo ari mumusha uno. Saka nekuda kwokuti makakoneka mwemwe mai, munhu akakuposai, akakuteyai, angatongozviudza kuti chero mukachifa mose nemhuri yenyu zvazvisina basa. Saka pakabva pabvunziwa paya, muroora ndobva abvunziwa nemurume wake kuti todini, tongoita kuti sezvo tazvibvisa tozvirasha here kana kuti toita go back to sender.
mai vangu ndobva vakabva vati vhundumu ndokusumuka, ndobva vati ngazvirashiwe. Ndobva vamuprofita vaya vakati tiri kutaura nevaridzi vomusha. Ndobva varidzi vomusha vangoti itai go back to sender, ngazvidzokere kwazvakabva. Svika iyi handina mashoko andichataura nemuprofita uya, ndoda kungoita go back to sender. Asi go back to sender yandichaita handisi kunouraya, ndoda kungoti zvezviratidze zvoga muzvionere kuti chii zvinhu zvazvabvepi, because ndikautaura ndichazonzi ndatendeka vanhu chii vuroyi. Ndobva muprofita uya aita go back to sender. Aita go back to sender after muna January kwakangonaya mvura yaiva negore, so asi kuchitopisa. Mvura iya yanaya, pamba pedu pakarohwa umwe muti waivapo nemheni ukapfuta, ukanongwa muti uya ukanorashikwa uko, dzimba hadzina kurohwa, pakarohwa muti uyo ndobva waparara, ndokutopera zvakadini zvakadaro. Saka izvezvi muchiona ndauya nenyaya yangu mukomanashe, inyaya yekuti ini zvinhu izvi handichazvidi, because chero kubva kumashure kosokuka ndongoona kuti ndiri munhu aimanikidziwa nekubatisiwa zvinhu zvandandisingazivi uye zvinhu zvandandisingadi, but because ndandisina choice, ndandisina chandaichikwanisa kuita. Saka izvezvi ndava kuona kuipa kwazvo, because muroora uyu ndichitaura kudaika takamubvisa nhumbu dzinokwana kuita 4, ane vana 2 vapenyu matwins. Dzimwe nhumbu dzakazobatira kumashure, vamwe vaifa vari vana, dzimwe dzaibva dziri nhumbu. Saka ndiri kuona kuti izvezvi even chero kuti ndinyatsokugarisika muupenyu hwangu zvinhu zviri kutondinetsa. Apa manje ini ndisingachadi, mai vangu vari kutondiudza kuti kusiya kwako iwe ndiwatiri kutohla, ukangobuda muraundi chete iwe ndiwatiri kudini, watiri kudya. Saka zvinhu zvekuti zvanditambudza singamboiti, ndatambudzika nazvo zvinhu izvi, plus ndikatarira zero rangu nemabasa iwauka hazvina kunaka, plus ndiri munhu yokuda kuti chero pandinosvika soka vanhu havandifariri, chero panoitwa mapurojekiti mamwe evanhukadzi vanhu vanongondisarudza kundisakunze. Kana mazoposta mondiudzawo, ndichateverera ndichiwawo miono yevanhu. Maita basa mukomanashe, ndinotenda. Ndo audio yabva kuna Haiti Vedare. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.